Isaiah 61 reads, the Spirit of the Sovereign Lord is on me, because the Lord has anointed me to proclaim good news to the poor. He has sent me to bind up the brokenhearted, to proclaim freedom for the captives, and release from darkness for the prisoners. Hallelujah, hallelujah. Praise the living God. And Matthew 10 verse 8 reads, Matthew 10 verse 8. Matthew 10 verse 8. Matthew 10 verse 8. Matthew 10 verse 8. Matthew 10 verse 8 reads, these 12 Jesus sent out and commanded them, saying, do not go into the way of the Gentiles, and do not enter a city of the Samaritans, but go rather to the lost sheep of the house of Israel. And as you go, preach, saying, the kingdom of heaven is at hand. Heal the sick, cleanse the lepers, raise the dead, cast out demons. Freely you have received, freely give. Provide neither gold, nor silver, nor copper in your money belts, nor bags for your journey, nor 2 tunics, nor sandals, nor staff. For a worker is worthy of his food. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. And the last one is Matthew 28, verse 16 to 20. Matthew 28, verse 16 to 20. And it reads, this is what is commonly called the Great Commission. Then the 11 disciples went away into Galilee, to the mountain which Jesus had appointed for them. When they saw him, they worshipped him, but some doubted. And Jesus came and spoke to them, saying, all authority has been given to me in heaven and on earth. Go therefore and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all things that I have commanded you. And lo, I am with you always, even to the end of the age. Hallelujah. Praise God. Okay, so this is the word that we have today, and let us pray. Our Heavenly Father, in the mighty name of Jesus Christ, we thank you, Father. We give you glory because you're good and you're good all the time. Father God, I thank you for the opportunity that you have given us this morning to worship you and to learn at your feet, to listen to your word. I thank you, Father God, for the word that is so timely because you are God of the moment. All your things are done in due season. So, Father God, I thank you for the word that you gave us today, the word of the Great Commission that we have given us.
We thank you, Father. You are the one who knows what you want to say to your children today. Holy Spirit, I heard that you are our teacher, that you teach us the word of God. You reveal the message in the word of God that the Lord has got for each and every one of us. So may this word be a banquet, Heavenly Father, that will be able to feed each and everybody according to their need. Thank you, Father God. Thank you for loving us so much that while we were sinners, wallowing in our sins, being nobodies without God in the world, you send us your holy Son, Jesus Christ, to die for us, to pay for our sins, and to redeem us back to the family of God. For that we thank you. We thank you. We thank you. And we will always, forever, be grateful and thankful. So you preach the word, Lord Jesus Christ, preach the word. Because you said whenever there is 2 or more of your children gathered together talking about you, you appear. You manifest yourself physically. So we thank you for taking the time to come here and be with us physically this morning. So speak the word. I know you have the word because you are the word. So give us the vision that you want us to learn from this morning. We thank you, Father God. Holy Spirit, we thank you. Lord Jesus Christ, we thank you. And holy angels of the Most High God, you are busy guys. We thank you. We thank you for all that you do for us on behalf of the Father. In the name of Jesus Christ, we pray. Hallelujah. Amen and amen. Zvino pano nyaya iri pano nhasi. Inyaya inoita senyaya yakajairika. Inoita senyaya yakajairika nekuti tinonzwa isu kuti Jesu vachipinda mutemberi vachinotanga ministry vanhu vasati kana vatombozvipira kuti vabvume kana kuti vaite senga vangaita contemplate kuti zveshuwa uyu mwanakomana waMwari, kuti zveshuwa vanduwo Mesaya vatakanzi vachauya nazvino ndo vatopano. Vanonzi vakabata scroll iyoyo ndokubva yavhurwa pana Isaiah 61 verse 1. Zvikanzi mweya waShe uri pamusoro pangu, wakandizodza kuti ndirape vanorwara, ndiporese titi hanzi meta makumbo dzifambe, mapofu asvunudzwe, vanorwara vaporeswe, vanorwara vaporeswe, kuti ndiparidze uye kuti ndiparidze gore rakanaka raShe. Zvikabva zvanzi yatofilifiliwa scripture iyoyi pakunzwa kwamuri kutoita nhasi kudai. Vanhu havana kuzvifarira, maFarisi haana kuzvifarira kuti uri kuzviti ndiwaniwe. Takatomumirira wacho yakanzi ari kuuya kuzozviita izvi. But Jesu akati ndini ndatopana. Tikafamba Jesu vadzidzi vavo vademonstrata the power of God. Vademonstrata the power of God. Ndokubva vati chindaiwo munoita saizvozvo zvamandoona ndichiita zviya. Chindai, ndobva vatumwa vari 2 by 2 kuti vanosapotana ikoko. Zvikanzi chindai, munonorapa vanorwara, momutsa vakafa, vasinganzwi muchivapa kunzwa kwavo, vasingaoni muchivadzosera saiti yavo. Vakasungwa muchisunungura. Haleluya, vana vaMwari. Kutumwa uko kwakaitwa vadzidzi vaJesu, Jesu vachiri pano. Ndokubva vafamba Jesu varovererwa pamuchinjikwa, vafa vakamuka. Commission haina kuchinja vadikana. Zvikanzi handei tinosangana kuGalilee. Zvikanzi vakasangana pagomo ravanga varangana kuti tonosangana ipapo. Pavanga vasangana na Mary Magdalene nevakadzi vaya kuhwiro
zvikanzi aiwa ndini ndamuka, Mary chinde unovaudza vadzidzi vangu naPeter kuti ngatinosangana kuGarireiko. Saka hallelujah, praise God. Vachisangana ikoko hazvina kuchinja, message haina kuchinja. Jesu vakaita hama again, vakati simba rese redenga nenyika riri pamusoro pangu, ndini ndakaripuwa. Saka ndichishandisa simba iroro ndiri kukutumai kuti chiendai kumapeto enyika muchindoriparidza shoko irori. Mina ndaichionekwa. Hallelujah, vana vaMwari. Hanzi endai munoriparidza shoko irori. Asi haikona kuenda makatakura mazibhegi ekuti ndonoita kwamanoparidza ikoko ndo munda wenyu muchanodya ikoko. Mosiya mavabhabhatidza muzita raBaba neMwanakomana naMweya Mutsvene. Hallelujah, vana vaMwari. Jesu vachiuya vanoti ini ndo zvandakatumwa nokuti mweya washe uri pamusoro pangu. Wakandizodza kuti ndiparidze vhangeri, kuti riunze liberty mu every situation, riunze kusunungurwa mune any situation yauri. Shoko irori rakandizodza. Simba raMwari rakandizodza kuti shoko irori pandinoriparidza ngariporese vanorwara, ngarimutse vakafa, ngarisunungure vakasungwa, ngarisunudze mapofu. Hallelujah, vana vaMwari. Zvino nekuti Jesu vacho vamatiri, komishini iyoyo havana kuichinja, ndo yatakatumwa. Asi tinozviona here, tinozvitora here serious kutumwa kwatakaitwa sekutorwa kwaita shoko raMwari kana rasvika pavanhu muOld Testament, kana kuti kune vakatitangira even muNew Testament. Saka ndiro shoko randauya naro pano nhasi, kuti tione isusu kuti how do we compare nekuti katumirwo katakaitwa. Vadikani, ndiko katumirwo kakaitwa Noah. Ngatitaure about that for a minute. Noah wakatumwa, kutadza kwanyanya, uori hwanyanya, mawatches ayanga akatumwa vanga vakatumwa, vana vaMwari vaya vakadzika pano pasi vakatanga kusangana nevana vemunhu, vaona kuti vana vemunhu vanga vakanaka, ndobva vaona kuti zvanga zvakakodzera kuti vasiye zvavakatumwa naMwari vaitewo zvavo. Zvakakonzera nyonga, but tinoziva kuti Mwari vedu havasivo mukuru wenyonga. Paitwa nyonga tinoziva kuti paita gonye rinonzi Satani rapinda ipapo. Saka gonye rinonzi Satani rapinda, patinotanga kunzwa zvichitaurwa muna Genesis, zvonzi ngirozi dziya dzakauya, ndobva dzatanga kusangana nevana vevanhu. Ndobva pazvarwa majaindi ekuti vakatanga kudya chikafu chese changa chiri panyika chisinga chavakwaniri. Ndokuchiintrodusa kudya vanhu vakudyanana nekuti chikafu changa chisisina kukwana. Vadero havana kugumira ipapo, vakadzidzisa vanhu zveuroyi nezvinhu zvese zvanga zvakavanzirwa kwatiri naMwari. Ivo vakatanga kurivhila masecrets iwayo. Mwari havana kufara nazvo, nekuti remember pakatadza Adamu naEva, Mwari vanga vakatoita kare chirangano naJesu chokuti vachauya kana vanhu pavanenge vatadza, vachauya Jesu vozonunura vanhu kuti vanhu vadzokerezve mufellowship naMwari. Hallelujah, vana vaMwari. I'm just backtracking a little bit. Saka paitwa izvozvizvi, vanhu ava vakauya ava vatumwa naSatani, vakatumwa naSatani, vakabvuma kutumwa naSatani. Satani anotuma chero munhu, haana mhosva, haarespecti position yemunhu, haarespecti kana kuti ndiwani. Kana ukangotenda kutumwa naye anokutuma. Saka ava vakatenda kutumwa. Vatenda kutumwa kudaro, zvaidikwa kuitwa naSatani chinangwa chake chete kubvira pakutanga kusvika saye zvino hachinawo kuchinja.
ndechekuda kuchinja humanity from identity yokuti vanoidentifya samwari, vanoidentifya nekuti vakasikwa nemufananidzo waMwari. Saka izvozvo ndio zvinoda kuti zvidini, zviputswe. Saka Satani aizviziva kuti pazozvarwa Jesu panotodiwa mhandara iri piwa, ine blood riri piwa. Haleluya vana vaMwari. Saka achituma ava kuti vazovhenganisa ropa ravo neropa revana vavanhu. Patanga kuzvarwa vamwe vanoti kumusoro munhu zasi mhuka, vamwe vanoti kumusoro imhuka zasi munhu, vamwe vanoti zvasangana. Vanhu vacho vari kuzvarwa vari vanhu vaita mazigiant ekuti hazvisizvo zvanga zvakarongwa naMwari kuti zviitike saizvozvo. Mwari vakati, I have got one over you, devil. Satan, I have got one over you. I am going to send my faithful one, Noah. Ndokubva Noah anzi chivaka ngarava Noah. Tagava nokubetsera muvake ngarava. Kana mavaka ngarava ndozokupa ma-instructions acho nayo kuti woita sei ipapo. Nekuti mvura zhinji ichauya. Haleluya vana vaMwari. Mvura zhinji ichauya. Isu tiri kuudzwawo nyangwe isu nhasi kuti zuva guru riya richauya vadikana. Hanzi zuva guru richauya. Saka Noah atumwa anzwa kudaro, haana kuda kuswera achikwesena Mwari. Nokuti tinonzwa kuti pakanoudzwa vadzidzi vaJesu kuti endai munoparidza vachinosangana naJesu kuGalilee amuka kubva kune vakafa nezuva retatu. Haleluya vana vaMwari. Zvanzi vamwe vanga vachine doubt. Havana kubvuma kuti zveshuwa ndive here Mesaya ava vamuka, ndive here Jesu vedu ava vamuka. Asi tichiona Noah pano achitumwa. Noah hana kana kuita doubt, hana kana kuita ma-questions. Akangotora ma-instructions anga apuwa, ndobva avaka ngarava saizvozvo zvekuti kana anga ada kuita zvatakaita isu vatendi vanhasi. Tinoti tikatumwa A tinonoita B, tikatumwa A tinonoita A na B, tikatumwa A tinonoita C. Dai ngarava iyo dzimwe nguva dai yakanyura, dai isina kugona kuflota pamusoro pemvura zvokuti hatizivi kuti dai stori yacho yakazoenda kupi kubva ipapo. Asi tinotenda Mwari. Mwari vanoziva munhu wokutuma. Mwari vanoziva munhu wokutuma. Zvino iwe unotumika here mudikani naMwari vako? Unayo here ability iyoyo yekuteerera ma-instructions, or do you even hear from God in the first place? That's a challenge. I feel so challenged when I read about Noah. Noah akatanga kuinda kuvanhu. Zvikanzi zvanzi ngativake ngarava, mvura zhinji ichauya, nyika ichaparadzwa nemvura, ngativake vanhu vakaseka. Vanhu vanga vaine hori nguva iyoyo, so hori uripo yezvino wekuda kutsaudzira kuitawo nechako, wekudawo kutsaudzira kuita nepako, wekuda kuti life ingonyoreka. So mazuvano isu tava vanhu ve-instant. Hatichadi chero kuvesa moto chaiwo kuti tigozofuridza chiutsi chigozombobuda. Hatichadi izvozvo. Takuda inonzi microwave. Kwana anonzi microwave dinners. Tangoisa microwave imomo zvotopera zvakadaro. Hatichadi kana chero varume kuti ashande agounganidza pfuma yake agonoroora mukadzi. Hadi. Hanzi inonzi come and stay. Kugara shasha kuzvara vana 5 kana tsvakirai kuno haina kuita. Ndio zvatakuda. Mazuvano takungoda zvinhu zviri easy. Ndio zvatakuda. Madzimai kuti tigeze tichiona kuti tadya chii, chatadya ndizvo here, zvakadini hatichadi. Takuda kungozora movheti. Kana tazora movheti ganda iri robva ratochinja, robva ranaka, robva raita sei, tichizora mafuta alilitha atakaudzwa pano. Nekuti kuti tizvishande kuti tione kuti zvandaita mapundu awa, zvino chii chandingagona kudya, chii chandingagona kunwa, zvino diet yangu hatina nguva iyoyo zvachose. Hatina.
endewo Satani anozviziva zvatinoda, teknoloji abva aunza kuti ndishandise pfungwa dzangu ndifunge ini. Chero vana vemuchikoro kare taita yainzi times table yekuti unovunzwa kunzi 5 times 5 7 times 10 muchaita matimes table ayaya zvokuti nemusoro waigona kuedha, kusubtracta, kutaimuza, kudivhaidha nemusoro fast. Asi yezvino vana vatenderwa makombiyuta muzvikoro kuti kana musoro wake hauchatenderwi kana kufunga, hauchatenderwi kufunga. Musoro wemwana wangoti akangoona mubvunzo akutoenda paintaneti ga anza yatobuda ga anza yatobuda. Zvino munhu anoita izvozvo akaenda chikoro, akaenda yunivhesiti, akaita zvese akapedza, achishandisa musoro womunhu watisingazivi, achishandisa njere dzatisingazivi dzinonzi intaneti. Asi chinozoitika ndechekuti munhu manje intaneti haizivi zviri mauri iwewe kuti zvinofana kushanda sei, zviri mahomons ako haashandisi intaneti. Pfungwa dzako hadzishandisi intaneti. Machallenges aunosangana nawo muupenyu ari tailor made for you haashandisi intaneti. Saka ndopaunoona manje murume mukuru anove stuck kushaya kuziva kuti otungamira sei mhuri yake. Mai vemba vanopindwa neurema kushaya kuziva kuti vochengeta sei mhuri yavo. Kushaya kuziva chaiko, kushaya kuziva, kupindwa nespirit of stupor. Vana vadiki havachazivi kuve vana, vakuenda imomo mune zvinhu zvevanhu vakuru imomo chaimo ndome vanotanga kunopula vachipinda zvinhu zvavasina business kuintarakta nazvo vana, nekuti zvese zvangopachena paine chinonzi intaneti. Nenyaya yekuti tinoda kukurumidza, tinoda kukurumidza zvinhu zvinokurumidza. Instant coffee, instant this, instant that, instant miracle, instant. Receive your car in the name of Jesus Christ. Or receive your job, receive. Vana vaMwari. Chero kunamata kwacho kare vanhu vaikwira makomo vachinamata makore, vachinamatira chinhu, vachiziva, vachinamata nekutenda, vakamira ipapo kuziva kuti kana Mwari vachitaura chichaitika sezvavaita. Tinomirira. Isu hatichamiriri mazona, hatichamiriri. Kana nangoda chinhu ndakuenda kuna revelator ipapo, Mwari handinambovabvunza, handinambovakumbira, handinambochitsanyira, handinamboita asi ndangoenda ndoti rev ndinamatire. Vamukwena handinamatire. Tiri kuda zvinhu zviri instant vana vaMwari. Asi iwe ndiwe wapiwa commission yacho seyakapiwa Noa paakavaka ngarava. Zvikanzi chienda. Enda unoriparidza shoko, uparidzire vanotambudzika kuti vasunungurwe mukutambudzika kwavo. Unosunungura vakasungwa. Uparidze gore rakanaka rekuuya kwashe. Haleluya vana vaMwari. Inda unoriparidza uti zvanzi naJesu, uti zvanzi naMwari Baba, kana vanhu vangu vanodanwa nezita rangu vakasiya zvakaipa vakatsvaka chiso changu vakanamata, ipapo ndiri kudenga ndichanzwa kuchema kwavo. Haleluya. Zvino isu vanhu vaMwari vanhasi tiri kusiya here zvakaipa zvedu? Tiri kudana here zita raMwari mumweya nemuzvokwadi? Nokuti shoko rotaura kuti Mwari vanotsvaga vanovanamata mumweya nemuzvokwadi. Munguva ino yatiri Mwari vari kutsvaga vari kuvanamata mumweya nemuzvokwadi. Zvonzi munamato womunhu akadaro unomutsa wakafa, unorapa unorwara. Haleluya vana vaMwari. Tiri kutora here seriously zvatakatumwa? Tiri kutozviziva here zvatakatumwa? Wakatumwei mudikani? Wakatumwei? Zvakanzi inda unoda vanhu vangu, inda unoda vanhu vangu, uparadzire rudo rwangu, nekuti ndiwe wave agent. Ndiri kushanda ndiri mamuri. Ndinoda shoko rakataurwa nemudikani watinofellowshipa naye iro vhiki rino iri, akataura kuti mudikani uyu wakataura kuti zvinonzi izvo kana ukaitirwa chinhu nemunhu, ukapiwa chinhu nemunhu, dzidza kugamuchira nekutenda.
nekuti vanhu tadzidziswa kupa asi hatina kudzidziswa kugamuchira. Nekuti zvinonzi kana uchipa ipane mufaro, nekuti when you do all things unto men, do it as if unto Christ. Nekuti mumunhu iyeye ndimo muna Mwari vacho. Paanozoti wakandiona ndakashama una undipfekedza, ukaona ndichiziya nenzara hauna kundipa chekudya. Haleluya vana vaMwari. Iwe kana uchipiwa chinhu nemunhu, gamuchira uchiziva kuti ndiMwari vari kukupa. Iwe munhu uchiitira munhu chinhu, uchipa munhu chinhu, ziva kuti uri kutochiitira Mwari, nekuti mumunhu iyeye ndo muna Mwari. Ndiri kutaura kuti kudini? Takatumwa naMwari zvikanzi indai munoda vanhu vangu muvaparidzire shoko iroro rivarape, nekuti rinoenda kwavari rine simba rangu, rine rudo rwangu. Shoko iroro ngarirape vanorwara, ritasanudze mhetamakumbo, rimutse vakafa. Haleluya vana vaMwari. Tiri kutora here seriously komisheni yatakapiwa? Tiri kutora here seriously katumirwo katakaitwa? Zvikanzi ndakutumai semakwai mumapere. Zvino ngwarirai, mamuri imomo mune mapere akapfeka hanzi akapfeka anonzi chi, madewe ehwai, dzakapfeka mapere akapfeka matewe ehwai. Saka kwamunoinda mwana waMwari, famba discernment iri pa100. Ndiri kukutumai, kwandiri kukutumai ikoko hakuna chakanaka, nekuti the devil has been unleashed on you. Hakuna chakanaka kwandiri kukutumai, asi mamuri ndimo mune chakanaka, nekuti ndimi munyu wacho wenyika. Chiendai munosasa flavor yamuinayo muflavor, mutungamire vakarasika, mutsiure nyika kubva mukurasika kwavo. Motungamira imi nekururama kwangu kuri mamuri, motungamira nyika muchiseta matrends panyika. Haikona kungoita vananodhi, kungogutsurira chese chabva nepapo, kuti tave vanhu musanganiswa madirati vhange. Tikanzwa kuti kune vanomediteta zvakabva kuMiddle East vanonamata Buddha, isu totofunyawo chisero ipapo totanga kumediteta. Tikanzwa kuti kune vanoita inonzi yogo iya, vachisamona maspirits akasiyana ari evil kuti apinde mavari kuti uore hunyanye. Kuti vapefektwe pauori hwavo, isu toindawo nechimeti chedu mugarden, tonowaridza, totanga kutasanudza nhengo tichiti tiri kuita yogo yekudaidza mhepo dzatisina business yekuinterakta nadzo. Vana vaMwari takadanwa, Jesu vacho vakapinda matiri. Saka Jesu vati enda nezvandakakupa unopa kunyika. Zvine isu nyika nenyika tapindwa neruvengo. Iri South Africa ikati Zimbabwe ine nhamo, hatidi maZimbabwenzi muno. Iri United Kingdom ikati Africa ine nhamo, hatidi maAfricans muno. Vanotikanganisa magariro edu. Vari maNdebele vakati hatidi maShona pano, vari maShona vakati hatidi maSwahili pano. Zvino where are we going with that? Isu tanzi ndiyo nyika yacho yese. Munhu wese ari pano panyika, zvanzi enda unomuparidzira gore rakanaka rekuya kwashe, uchipedza matambudziko anenge ari pavari, nekuti simba raShe riri pamusoro pako. Tiri kutora here komisheni iyoyo seriously vana vaMwari? What are we doing with the people of God that have been put in our way? What are we doing with the word of God that has been put upon our head? Hallelujah vana vaMwari. Toona kuti Noah akatora seriously commission yake. Nguva ichisvika Mwari vakati yawagona mufana wangu, chidzipinza mukaimomo mbiri mwareka mbiri. Vamwe vese nedzimwe dzese muka. Haleluya vana vaMwari. Zvakaparadzwa nemvura. Noah nemhuri yake. Haleluya, ndinoda shoko iri. Mhuri yaNoa yakararamiswa, varoora vake nemukadzi wake vakararamiswa by association. Hallelujah. Shoko raMwari rinotaura kuti do not be fooled. Evil company corrupts good behavior. Ukagara uri mu-energy iri out of work, ukagara uri mu-energy isina Mwari, newewo umwari hwako hunoenda uchidhailutwa.
woona wakutanga kutendera zvishoma zvawanga usingasitenderi, zvishoma nezvishoma, uori wotanga kuora pisi. Hey, kusvika zvino uori hwacho hwanyanya. Hey, vana vaMwari, ndinouya kwamuri mangwanani ano. Ndine mubvunzo. Ndati pawakatumwa napo iwe uri kupatora serious zvakadini, kana kuti uri kuona se-fun and games? I-fun and games here kwauri mwana waMwari kutumwa kwawakaitwa? Pawakatumwa napo, kana wakanzi uparidze shoko, paridza sezvarakaita richibva kuna Genesis kusvika kune zvakazarurwa, nezvizaruko zviri pakati zvaunenge wapiwa naMwari. Iwe rega kuwedzerera shoko raMwari kuti rireve zvarisina kutumwa. Rega kuchuna shoko raMwari kuti rikuwanise zvausina kunzi uwane kubva mushoko raMwari. Rega kutwista shoko raMwari kuti ritsause vanhu kubva pakutenda. Hey, haleluya vana vaMwari. Dai Noa akanzi iye vaka makubhiki akati iwo vakakewo, mhuka dzanga dzisingakwani imomo. Ngatitore serious commission yatakapuwa. Hatina kutumwa zvakawanda vadikani. Takangotumwa kuparidza shoko. Takatumwa kuparadzira rudo rwaMwari kuvanhu vavo. Ndo zvatakatumwa kuva Mwari vacho pakati pevanhu. Munhu nemunhu pauri ziva kuti wakatumwa kuripresenta Mwari vacho kuvanhu vavo. Zvino ndo here zvauri kuita? Unhu hwako hune umwari here? Do you resemble the God that is in you? Hallelujah vana vaMwari. Ndo mubvunzo wandinawo pano nhasi. Munhu wanhasi hachadi kumirira. Munhu wanhasi haadi kumirira vadikanwe, haadi kumirira. Anoda instant this, instant that. Munhu wanhasi hachadi chinorwadza nyama. Tikatarisa Abraham, munhu ainzi iwe ndiwe shamwari yangu naMwari, anonzi ndivo father of faith, nhasi vekutenda. Kunzi here uri shamwari yaMwari, Mwari vane simba rekukomanda anything into existence. Hallelujah. Asi havana kukomanda kuti Abraham aite mwana. Kusvika achembera, akamirira chete. Akamirira, Mwari vamupromisa, kupromisa shamwari yavo. And he made his friend wait. Isu tichada here kumirira vanhu vanhasi? Do we have the capacity to wait? Tichada here kumirira vanhu vanhasi? Tichada here kumirira zvinorema? Tichada here kuita? Takufunga chikristu chedu isu kuti kana uri mwana waMwari zvinoreva kuti zvinhu zvese ngazvienzane. Chikangoita sechangonodai, mwana kungoti Mwari mandirasa, Mwari mandisiya, munhu kungofa, yowe ndimi munopa ndimi munotora. Yadzoka yeku Old Testament yaJob kungoti hey, hatichatenderi Mwari kuti vave Mwari pakati pedu. Tisu vave Mwari vakulidha Mwari vacho. Haleluya vana vaMwari. Tisu takutungamira Mwari tichiudza Mwari zvekuita. Hatichadi mweya waMwari kuti utitungamire, uchitutungamira nezvinorema. Chero vane zuro vaidiwa zvekudiwa zviya havana kuzviwana nyore. Haisi nyore kufamba naMwari, ngatizive izvozvo. Haisi nyore. Nekuti kana wafamba naMwari, you have declared a war between yourself and the devil. And kana wafamba naMwari, you have picked up the war from where Jesus left it. Pavakapedzisira kubhumura Satani vakatora key. Hey, he is pursuing you for that. Kuti ndiwe uri kumiririra muchinda akandibvumburudza. Ndiwe uri kumirira. Saka by virtue of being a child of God, by virtue of walking with the Lord, by virtue of walking in the Lord, zvareva kuti you have declared a war naSatan. Saka Satan ari kuuya, asi zvanzi naJesu rega kuvhunduka kana achiuya. Don't worry, because I have conquered all. And kukonka, I conquered on your behalf. Saka mutendi, dust yourself off and raise your chin up. Raise your chest up and begin to walk. Zvakaita saizvozvo Abrahamu akazvifamba. Vamwe vachiita vana vachinzi makorokoto around him, left, right and center. Abrahamu angasina mwana. Kusvika pazoita zendo zano raSera akafunga kuti Ishmael ndiye mwana.
Hey, pakaita mweya wechop ipapo. Saka tinavo nhasi vana Sara vasingadi kusaririra, vanoti chavanoda vanochida at all cost. Hazvina mhosva kuti shoko raMwari rinoti kudii pamusoro pazvo. Hazvina mhosva kuti shoko raMwari rinoti kudini. Vanoda chete chaanoda chaanenge ada ati chakati. Zvinonzi chandagwinyira shavire benzi. Tinavo nhasi vana chandagwinyira shavire benzi. Kana atoenda pana Mwari akati Mwari zvakati, vanotofana kuti vamunzwe vazviite vachida vasingadi. Zvinovadikani tinozvifrustrata nenyaya iyoyo. Topedzira toona isusu kuti Mwari ndiMwari vasina hanya nesu. Toona sokuti Mwari ndiMwari vatiregerera. Asivo Mwari vanenge vachitodaidzirawo kuti ndakamira newe. Ngarava ngaivakwe. Ndava mvura yakuda kuturuka. Mvura yakuturuka. Ndakubva ndovhura gonhi riya ratakanzwa kuti ndo rine mvura rine rumu ine mvura yakadero. Hanzi gonhi iroro ndakurivhura. Kasira vakangarava. Ini ndinoona sekuti nyangwe dai anonzani Noa angasina kuvakangarava, Mwari mvura vangade vakaiturusa chete. Saka Mwari havakoneswi plani dzavo nekuda kwako mudikani. You better wake up. Get up and begin to walk the walk that you have been designed for. Haikona kufamba nzira yeumwe. Famba yako yawakagadzirirwa iyoyo. Famba yako. Nekuti Mwari vedu ndiMwari vakarongeka. Vakatipa vanorapa vanorwara, vakatipa vanoprofita, vakatipa vanorota hope, vakatipa vanoimba, vakatipa vanodzana, vakatipa vanoparidza, vakatipa vanodzidzisa, vakatipa zvakawanda. Kuti zvino zvonzi imimi uri nhengo dzemunhu wese akadero, inhengo yemuviri washe. Saka nhengo dzacho kana dzaiswa pamwe chete, we are complete in Christ Jesus. We are complete in Christ Jesus. We are complete, lacking nothing. We are shalom in the Lord. Saka zvino mwana waMwari, ngwarira kufamba munzira yawakadanwa nayo. Nekuti ukasaifamba iyoyo waremadza body of Christ. Nokuti kana uri gumbo ukasafamba zvareva kuti munhu ari kufamba, zvareva kuti body of Christ iri kufamba ichikamhina negumbo rimwe. Kana uri maziso ukasasvinura kuti uone, zvareva kuti body of Christ iri kufamba ichipinda murukato. Haleluya vana vaMwari. Kunzwa nekuita kuteerera Mwari vana vaMwari. Tiri kunzwa here kuna Mwari vacho vatinofamba navo? Tiri kuteerera here Mwari vacho vatiri kufamba navo? Kuti tinzwa kuti takatumwei panyika pano, kuti tiitei. Komisheni yakapiwa kare. Radunga munhu vadikani kutevera zvatakatumwa kana kuti kutevera nzira yako wega. Haleluya vana vaMwari. Tikatarisa isu muchinda anonzi Joseph muchinda anga akadikanwa akasarudzwa naMwari kuti azoponesa iye rudzi rwevaIsraeri. Nekuti Mwari vazodemonstrata simba ravo kumapegani through Joseph. Asi hazvina kuya nyore. Mwari vakamuudza kuti Jose, uchiona wakadai uri mudiki ako nhasi, asi mukukura kwako ndaisa ABCD, ndizvo zvichaitika izvi mukukura kwako. Joseph kunyangwe paaitaura kuti ndaona zvisote zvenyu zvese zvichipfugamira changu zvikazodai, naye haana kuziva kuti zvichainvolva kurambwa nefamily, haana kuziva kuti zvichainvolva kuvengwa nemabrothers, haana kuziva kuti zvichainvolva kukandwa mugomba, haana kuziva kuti zvichainvolva kutengeswa kuvamedia, haana kuziva kuti zvichainvolva kuda kurepwa nomukadzi waPotifa, kuda kudifailiwa. Haleluya vana vaMwari. Haana kuziva izvozvo. Muzvione kuti mukadzi waPotifa aida kuitei. Mukadzi waPotifa aida kudifaila Joseph. Ndiko kuti chero rudzi rwacho irworwo hakuna Mary unozvarwa ikoko. Hakuna Jesu vanozozvarwa ikoko. Vazvarwa from a pure blood. Vazvarwa kumunhu asina chipomerwa. Havana kunge
kunge vakada havana kunge vakazviziva kuti ndizvo zviri kufaitwa nomukadzi waPotifa. Yanga isingori nyaya yekudara naJoseph, it was about defiling a nation. Are you allowing yourself to be defiled, Mudikam? Are you allowing yourself to be defiled by your environment? Are you allowing yourself to be defiled by the foods that we are eating today? Dzakainjectwa mahormones, dzakainjectwa poison, yangove hete skata. Are you allowing yourself to be defiled? Hey, nekupota uchisangana pabonde nevanhu vasina kudzingiswa. Hallelujah, vana vaMwari. Are you allowing yourself to be defiled? Nenyaya yekutambura chaiko kuti unozoenda kunobata pasipo kuti pfuma yacho iite. Are you allowing yourself to be defiled? Nekuda kwekampani chaiyo kungosurikirwa kusina shumo. Unosurikirwa sei mudikani? Uine ngirozi dzese dzedenga dzinonzi dzinogara dzakakukomberedza dzatakaudzwa pana Psalm 91. Unogara unogoshurikirwa sei Jesu vacho vari mukati mako? Mweya mutsvene uri mukati mako. Unoshurikirwa sei? Kakungoshurikirwa kakungobwekana. Boredom, loneliness, hamene kuti chinombonzi loneliness chi. How can you be lonely when you are not alone? How can you be lonely when you are not alone? You are never alone. Jesu vatudza pano pa commission yavo. Vakati tarisa uone ndinewe kusvika kumagumo enyika yacho. Zvino kana nyika isati yaguma, kureva kuti Jesu vanewe. Hanzi zuva nezuva ndinewe nguva dzese mamwe mavision ndo zvaanotaura. Kwewo kamwe yake kungove lonely. Why wanepi loneliness? Haimo muma fruits of the spirit. Nokuti you are not alone. So you don't feel lonely when you are not alone. Hallelujah, vana vaMwari. As maybe you feel lonely because you are not in constant fellowship with the Lord. Nokuti zvanzi, how can two walk together unless they are in agreement? Then if you are walking not in agreement na Mwari vacho, kana usiri kufamba mukubvumirana na Jesu vacho, yes, you feel lonely. Nokuti you are alone. Hallelujah, vana vaMwari. Zvino tikatarisa chero Moses chaiye. Moze chaiye. Anga achidiwa naMwari zvichinzi Moses muranda wangu wandinoda. Ndinotaura naye face to face. Kana zvasvika pana Moses ndinototaura naye face to face. How dare you, Miriam, kutreya kutaura nezvemuzodziwa wangu wandinotaura naye face to face. Asi hazvina kuya nyore kuna Moses. Kubvira achizvarwa chaiko asina kana chataita kana chataziva. Atsvetwa murwizibo mune makarwe mune chi. It wasn't easy. Asi kana mweya waMwari uripo, unokukomberedza. Sezvakaitwa zvikomana zviya zvinonzi Shadrach, Meshach naAbednego. Vaiswa mumoto. Mwari vakavakomberedza zvokuti anzi vakabuda imomo kana chiutsi vasinganhuwi. Hapana kana changa chabatira moto kunze kwezvanga zvakavasunga. Ndizvo zvakapiswa nemoto. Zvikabva zvavarilisa kubva pakusungwa. Zvino shoko raMwari, moto unopisa. Chii chakakusunga mudikano? Moto waMwari, tinotuma moto waMwari mangwanani ano. Ngauye upise zvakakusunga. Asi paunopisa zvakakusunga, moto iwoyo haukubvura udzi kana chiutsi hausari uchinwa nechiutsi. Mwari voti inini kana ndiri ndakutuma kana ndiri ndakudana. Rega kuswera uchifunganya nezve this or that. Nekuti ini kana ndikakuti pindane mumoto, ndinoziva kuti inini moto iwoyo haukupisi. Ndikakuti kurosa rwizi rwakatsamwa rwuri kupopota, ndinotoziva kuti inini rwizirwo rwarwukuiti sweep away. Ndinenge ndakakuchengetedza. Izvi zvakaitwa takavaona vaIsraeri vabira futi. Haleluya, vana vaMwari. Tinoona vaIsraeri vachibira gungwa dzvuku nepakaoma. Haleluya. Mwari kutokonzera dutu remvura kuti riite confusion, itizane mvura imwe ichitiza ichindauko imwe ichitiza ichindauko. Zvanzi vavengi vako vanouya ne1 direction. Pavakasvika pagungwa dzvuku raiflowa ne1 direction. Asi vasvika ipapo tsvimbo yaMozisi yataura nemvura. Haleluya, haleluya. Mvura yakatanga kupopotedzana ndokuita disagreement. Imwe ndokumhanya nerimwe divi, imwe ndokumhanya nerimwe divi. Haleluya, vana vaMwari. Saka haikona kuvhunduka.
famba neconfidence, famba neboldness, nokuti shoko raMwari rinotaura the righteous shall be bold as a lion. Zvonzi iwe utori righteous nekuda kweshoko raMwari rawakagamuchira iroro, kwete nekuda kwerighteousness yako iwe, asi righteousness yaJesu iri mauri. Haleluya vana vaMwari. Saka zvino ndiri kuti kudii? Ndiri kuti ngatidzidzirei kunzwa kuna Mwari vacho, toita zvataudzwa sepaudzirwa atinenge taitwa. Nekuti kana ukafamba munashe sekutumwa kwaunenge wakaitwa uri munashe nekuteerera kwose, wakachengetedzwa zvisingaiti. And zvinonzi chese chaunobata chinobuda zvakanaka. In due season you'll be fruitful mudikano. In due season you'll be fruitful. Ramba wakapresa ipapo, press on. Abraham pressed on until a very, very old age. He pressed on until a very, very old age. Asi zvanga zvakataurwa naMwari pamusoro pake came to pass. Hallelujah vana vaMwari. Have the boldness, have the desire to walk the walk according to the anointing that has been placed upon your life by the Spirit of the living God. Hallelujah. Tikaona nyangwe Daniel vachimuplotera kuti enzodai adyiwa neshumbade, asi vacho vanga vakamuplotera sekureva kunoita shoko raMwari kuti anochera gomba iroro, achicherera iwe nevana vako, iye ndiye achapinda mugomba iroro, ndiye achawira mugomba iroro. Anoteya musungo achiteera iwe nevana vako, iye ndiye achabatwa nemusungo iwoyo. Danieri akafamba mukuziva izvozvo, akapinda mugomba reshumba achifamba, akati Mwari vangu, kana paine chandavatadzira kana chandatadzira imi mambo, Mwari ngavandidyise neshumba. Asi kana pasina chandakavatadzira kana chandatadzira imi mambo, pasina chakaipa chandaita. Haleluya vana vaMwari. Pamaonero aMwari kwete pamaonero enyu imi vanhu, ndinotenda kuti ndinobuda mugomba reshumba ndiri mupenyu. Asi Mwari nyangwe uyu mambo haana kuwana hope, aisa Danieri mukati megomba reshumba. Hanzi shumba dzakashaya appetite. Ndo zvinoita Mwari kana tichifamba mukuteerera, tichifamba muhuvepo hwavo, tichifamba mune zvavakatituma. Mwari vanosunga miromo yeshumba. Mwari vanosaboteja plani yemuvengi. Zvikanzi kana muvengi wacho akaramba asinganzwisisa, akaramba akakuvavarira, I will raise the standard. Hallelujah. Tine vanhu vanoti ini ndaneta nevaroyi. Hallelujah vana vaMwari. Ndaimbogara kukambuzuma ndikabva nekuti varoyi vanga vakanyanya. Ndikaenda kuGlenview, asi zvakaita sokuti ikoko vanga vatofanondirangana kare, vatowandisa. Ndikabvako ndikaenda kuChimanimani, varoyi chete. Ndobva ndabva ipapo ndikaenda kuGokwe, havasi varoyi ivavo. Asi zvanzi naMwari, kana muvengi akaramba akakunanga, I will raise the standard. Hallelujah. Mwari vakareisa standard pana Daniel aramba amomoterwa nevanhu vaimuvenga, vanga vakasaraunda mambo, vaivenga anointing yaMwari yanga iri paupenyu hwaDaniel. Hanzi izvo Mwari vakareisa standard, shumba dzikashaiwa appetite. Haleluya vana vaMwari. Joseph atengeswa kuvaMidhia, akanozviwana ari muhouse of Potiphar, akaiswa mujere nezvese izvi. Mwari vakareisa standard. Nechipo chavakamupa chekududzira hope, vakareisa standard, akakaruka ava prime minister munyika yevatorwa. Haleluya vana vaMwari. Kunyangwe naMoze Mwari vakareisa standard, aiswa mukati merwizi, ndobva anongwa nemwana waFaro, akachengetwa achidzidzira achidzidzira tsika dzemuvengi, kuti kana akuuya anofighta from within. Haleluya vana vaMwari. Ndobva azomiririra rudzi rwese rwanga rwakasanangurwa, rukaponeswa nekuda kweruoko rwaMozisi, nekuti Mozisi Mwari vanga vamureisira standard. Haleluya vana vaMwari. Zvikanzi naMwari, kana vanhu vakada kukunetsa chero vakakuisa mugomba remoto, don't worry, Shadrach, Meshach and Abednego. Ukangoziva Mwari wavo vakatenda, ukamira naMwari wavo vakatenda,
I will raise the standard. Mugomba remoto Mwari vakaraisa standard. Nemunhu anga asingadi kukonfesa Jesu Kristu akamukonfesa musi uyu akakaruka akonfesa kuti ndaona mwanakomana waMwari, zvikanzi vaburisei, zvikanzi now I send a decree. Mwari varaisa standard muBhabhironi, mambo akasenda decree, zvikanzi ndiye Mwari akunamatwa kwese kwese uku. Kana vanoramba kunamata Mwari uyu vanoiswa mugomba iri remoto. Mwari vanga varaisa standard. Tinoona negore riya paiva nechimhandara chainzi Esther. Esther anga ari nherera asina kuti anganzi ndianiwo munyika iyoyo asingazikanwi, akakaruka tapinda Mwari varaisa standard. Vashita Queen Vashta vakaita musikanzwa, vakaramba kuteerera murume, vakadzingwa mukingdom, vakadzingwa mupalasi, vakadzingwa mukingdom, ndobva vareplacwa naEsther. Ndava Mwari vanga varaisa standard. Panga paine decree yanga yakatoitwa kare naHamani kuti enzo maJudha ese kubva muShushaini nemaguta ese akatenderedza vanofanira kuti vaurayiwe nekaurayirwo kacho, vanga vachikuyiwa sembeva. Hama dzangu Mwari vakaraisa standard, vakaisa Esther panzvimbo yanga asingafaniri kuva. Asi Esther haana kuzviwana nyore. Esther akabva ataura kuti haiwa, zvamataura izvi vanhu vangu, I will go to the king. Nyangwe mambo vasingatenderi kuti munhu anga ukaruka asvika pavari, inini I will go. If I perish, I perish. Asi vanhu vangu chitsanyai. Haleluya vana vaMwari, ini ndichitsanyawo. Ndapedza kutsanya ndinoenda kuna mambo ikoko. Mwari vakaraisa standard. Esther achisvika pamberi paMwari zvikanzi queen wangu unodei? Chese chaunoda chese Esther zvakwana ere? Esther ati ndinoda banquet. Zvanzi zvakwana ere queen wangu? Chese Mwari vakaraisa standard. Haleluya, vakawanira Esther nyasha munzvimbo yanga asingafani kuwana nyasha. Vanzi Modhekai ngaurayiwe. Hamani kutosiya adzimika danda akati masikati ano by this afternoon Modhekai anenge akurembera padanda rinei. Asi Mwari vakaraisa standard. Pakarohwa inonzi reversa jive. Masikati iwayo Hamani anga akurembera padanda iroro. Mwari vanoraisa standard to the faithful. Mwari vanoraisa standard munyaya dzako imomo. Mwari vakuraisa standard. Gara uchitozviziva kuti haiwa ukaona uchifamba muuvepo hwaMwari, ukaona uchifamba muobedience, situation ichiramba yakadaro, ziva kuti Mwari vari kuraisa standard. Ziva kuti Mwari vacharaisa standard. Ziva kuti God has already raised the standard. Haleluya vana vaMwari. Wakatumwei? Uri kuita here chawakatumwa? Tiri kuona vanhu vatiri kutaura nezvavo vakatungamira, vakatitaridza endurance, vakatitaridza perseverance. Zvanga zvisiri easy for Esther, zvanga zvisiri easy. Even Ruth chaiye akafirwa nemurume. Vamwe nhasi tinoti tikafirwa tinokaruka taakubhawa, tikafirwa taakudanana nevarume vevamwe vanhu, tikafirwa hatichagoni kunamata Mwari. We are shaken to the point of denying God himself. Pandiri kukuudza mwana waMwari kuti mukufirwa kwako God will raise a standard. Mukushaya basa, munhamo yako iyoyo, kutadza kubhadharira vana school fees, God will raise a standard. Haleluya vana vaMwari. Gara wakatarisira munyaya yako kuti God will raise a standard. Haleluya vana vaMwari. Haleluya. Vana vaMwari, we serve a faithful God. We serve a powerful God. We serve an all-knowing God. We serve an ever-present God. Hallelujah, vana vaMwari. Hallelujah. Tikatarisa upenyu hwa King David, zvanga zvisina kumira zvakanaka zvachose. Madzikoma anga asingadi. And pane
pane constant yatiri kuona pano. Nyaya yatiri kuona pano yekuti kana ukaropafadzwa, ukasarudzwa naMwari mumhuri, you become the black sheep of the family. Unove iwe akazvidzwa kusvika pekupedzisira nemhuri. Hey, shoko robva rataura kuti Jesu vakauya kune maJudha, vakauya kune vakwavo, asi vekwavo havana kuvagamuchira, asi kune vese vakavagamuchira, vakapiwa simba rekuti vanzi vana vaMwari. Haleluya, haleluya. Zvino iwe kana Jesu vakarambwa nevekwavo, kana Joseph akarambwa nevekwake, kana David akarambwawo nevekwake. Haleluya, haleluya vana vaMwari. Hey, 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 pakaipa, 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 pakatoipa. Tinotenda Mwari nekurambwa kwako nevekwako. Ziva kuti nyasha dziri pamusoro pako. The Spirit of the Lord is upon you. Nekuti tiri kuvaona vane zuro vaitanga varambwa nevekwavo, Mwari vozoita raise his standard. Mwari vano raise a standard. Count it joy, brethren. Kana uri kusangana nematambudziko akawanda, kusanganisa nekurambwa nevanhu vekwako, kusanganisa nekurambwa nevanhu, kungonzi hii upinde mumhuri vanongori uti woinde kuchechi vanongori uti woitewo kana chero chawaita count it joy mudikanwi, count it joy, because God will raise a standard. Ungava utano chaiwo shamwari dzaJobho dzikati Jobho wakaite, tinoziva kuti Mwari havangoiti karo kakadai pamunhu anenge akarurama. Pane zvawakaita, taura nyaya yako. Haleluya. Vanhu vakutanga kukuaccuse of all sorts of nonsense nekuda kwenhamo yakuwira. Vanhu vakutanga kukunyeya vachitaura all sort of nonsense pamusoro peurwere hwako hwaramba kupera. Asi ndoti in the midst of that ndipo panodiwa naMwari. Track record yavo inotaridza kuti ndo pavanoda ipapo, vano raise a standard. Hallelujah, hallelujah. Mwari vedu ndiMwari vakanaka. Vanoziva zvaunoshayiwa usati wavaudza, vanoziva zvinokunetsa usati wavataurira. Asi mira panzvimbo yako semutende, ramba uchifamba zvichirema zvichirwadza. Kana zvanzi pinda mugomba reshumba, pindamo neconfidence, pindamo neboldness, uchiziva kuti wakatenda mukuru pane ari kukutambudza, chawakatenda machiri chikuru pane chiri kukutambudza. Vakakukomberedza, those who are for you, vazhinji kupfuura vari kukushungurudza. Haleluya vana vaMwari. Zvanga zvisiri nyore kunani nani akafamba mukutumwa. Munhu wese wakatumwa naMwari nezuro, haana kutumwa mumutefetefe, haana kutumwa mumutserendende, wakatumwa kukwidza mukwidza. Waitokwidza mukwidza munhu wese akatumwa naMwari. Saka iwe kana uchiona mikwidza ichinyanya one after another, count it joy, brethren. Tikatarisa nyangwe apostle Paul chaivo mupostora wedu mukuru. Haleluya, haleluya vana vaMwari. Mupostora akatambudzwa, akabva anzi munzwa tye, akati ndakanamata rutatu kuna Mwari vari kumusoro kudenga. Mwari vaindiitisa minana yekumutsa vakafa. Mwari vaindipa marevelations vakanditaridza zvakavanzika, zvakanyanya kudarika vanhu vazhinji venguva iyoyo kana venguva yanezuro wacho. Asi Mwari ivavo vakati don't worry Paul, it's not about taking it away, nekuti my grace is sufficient. My grace is sufficient. Saka iwe mudikanwi zvizive mune karo kacho naikako kakakuti tyune papa. Grace ya Mwari is sufficient. Asi Mwari vakamirira kutendwa newe, vakamirira kubvumwa newe, vakamirira kuti ufambe navo, vakamirira kuti vatsvairirwe marara ari mumwoyo mako newe, kuti vanyatso kutora rightful position yavo. Vakamirira Mwari kuti undure. Vakamirira Mwari kuti uvafonere. Pana Jeremiah 33 verse 3. Hey, phone number 333. Mwari vakakumirira kuti uvafonere masikati ano mudikano. Hands call unto me and I will answer you. Handingopinduri nje.
handingokupinduri zvakajairika. Pakupindura ipapo ndinoenderera mberi ndichikutaridza zvakavanzika zvaunga usingazivi. Hallelujah. Hands I raise the standard. Mapinduriro angu ini ndinopindura ndichiraise standard. Muvengi akakusona, ini standard ndichisimudzira. Havana kuti ndichimurambidza, havana kuti hakuna chichafa chakakunetsa, asi vatoti famba imomo ndione kuraise standard. Famba imomo ndione kuraise standard. Kurosa rwizi rwuri kupopota irworwo muupenyu hwako riri kuraise standard. Hey, pinda mumoto iwoyo wawaveserwa wanzi wa multiply times 7. Pinda imomo. Ndakamirira kuraise standard. Uri kundinonotsa. Esther, inda kuna mambo ikoko usina kudaidzwa. I'm waiting to raise the standard. Usandinonotsa. Ruth, ramba uchienda kumda kwa Boaz ikoko. Mangwanani usiriweho usingadiwi kuonekwa mukati mevaIsraeri imomo. Uri munhu asingadiwi muhouse of bread, hauna business rokuenda imomo. Kurumidza Ruth, kurumidza. Hey, wakafirwa saizvozvo Ruth, ndati kurumidza. I want to raise the standard. Uri kundinonotsa. I want to raise the standard. Hallelujah. Hana ndati usina mwana kudaro. Usina mwana saizvozvo. Vanhu vachidaidza mazita ekutuka. Penaini achitsetura vana one after the other. Kunge zvinonzi ane kunge shinzi mushini wokuzvarisa vana. Hey, Penaini achitetsura vana saizvozvo. Hana ndati kurumidza enda kuShailo. Enda ramba uchienda ye upon ye. Ndakamirira kuraise standard. Ndiri kuda kuraise standard. Samere ndina Samere wandaka. Hey! Hallelujah, vana vaMwari. Muimba yangu muri kudiwa mambo. Muimba yangu muri kudiwa munhu wandinotuma. Muri kudiwa muranda wakatendeka. Ramba uchienda. Hana ndiri kuraise standard. Samere anofana kuzvarwa. Ramba uchienda. Newe Jobho, maronda achita uzi, achibuda mvura dziya, achitetsuka urwa maronda. Ndati ndiri kuda kuraise standard. Don't change your confession, Job. Don't change your confession. Don't turn against me, Job. Don't listen to your friends, Job. I'm waiting to raise the standard. Zvonzi izvo kana pakazoperera nyaya yaJob, maropafadzo akanga atonyanya kupfuura akatanga nawo. Hallelujah, vana vaMwari. Hallelujah. Mary Magdalene, I'm waiting to raise the standard. Rega kuteerera izvo. Ramba uri patsoka dzaJesu ipapo. Vanhu vachiti uri fambi, vanhu vachiti haukodzeri, vanhu vachiti uri kuiteipo. Nasisi wako chaya chitoti uri simbe dzese. Uri kuhanda basa. Kunyebera kudzivaira pamakumbo aJesu uchitadza kuya kuno kuti tibike usimbe. Hey, vanhu vachitaura zvavanotaura, asi hanzi naMwari, don't change your confession. In this season, I'm waiting to raise the standard. I am waiting to raise the standard for you. Iwenda chete, famba chete, uite zvandakakutuma. Handina kukutuma kuno revenge. Handina kukutuma kunoita zvimwe zvese zvakawanda izvi. Handina kukutuma kunoita zvandisina kukutuma. Zvandakatuma Sara hazvizvo zvandakatuma John. Zvandakatuma Ruth hazvizvo zvandakatuma David. Zvandakatuma David hazvizvo zvandakatuma Sauro. Zvandakatuma Sauro hazvizvo zvandakatuma Paul. Zvandakatuma Paul hazvizvo zvandakatuma Mary. Zvandakatuma Mary hazvizvo zvandakatuma Noah. Zvandakatuma Noah hazvizvo zvandakatuma Abraham. Zvandakatuma Abraham hazvizvo zvandakatuma Joseph. Zvandakatuma Joseph hazvizvo zvandakatuma Abraham. Hazvizvo zvandakatuma Moses. Hallelujah, vana vaMwari. Famba maringe nekutumwa kwawakaitwa, nekuti kutumwa kwawakaitwa kune anointing yakakukwanira. Hallelujah, vana vaMwari. Tora seriously commission yako. Kana wakatumwa kungosekerera chete kwekuti ukangodai so mazino ako akangobuda pachena. Zvatoringana kumunhu akakutarisa. Anowana peace, anowana joy. Ndizvo zvawakatumwa izvozvo. Sekerera. Ndozvawakatumwa izvozvo. Kana wakatumwa kuparidza chiri bvambura shoko racho iroro.
riparidze. Kana riro raukatumwa riparidze. Kana pasina munhu ari physical wokuparidzira, paridzira madziro. Haleluya vana vaMwari. Paridzira madziro. Kana wakatumwa kuimba, imba mudikanu, imba Samiriam, imba chaizvo, imba kusvika madhimoni abuda. Kana wakatumwa kuimba, kana wakatumwa kuda vanhu vaMwari, ida vanhu vaMwari nokuti ndiko kuda Mwari vacho. Ida vanhu vaMwari nokuti ndiko kuda Mwari vacho. Haleluya vana vaMwari. Handizive hangu kana murimi. Ini ndinochallengewa nomuchinda anonzi Paul. Paul angati here ari mujere kunyora mabhuku ese atiri kuverenga nhasi. Uye mukaverenga Timoti wechipiri, Timoti ari kuchema akabata gotsi, yowe ndodi ikoyo, ari kuchema. Iye ari kunze kwejere, ari kuchemera munhu akasungwa kuti ndodi. Nekuti Mwari vanga vareizira Paul standard. Saka mudikano handizivi chawanzwa nhasi. Asi kana ndirini, ndinoti Mwari, rambai muchitaura. Rambai muchitaura muupenyu hwangu, rambai muchitaura. Ndiko kuti ndione kufamba nemi, handidi kufamba murima nokuti makati vana vaIsaka vaifamba vachiziva nguva. Neniwo handidi kufamba murima, ndoda kufamba ndichiziva nguva. Saka rambai muchitaura Baba muupenyu hwangu, rambai muchitaura. Muchindiudza, hey, munhu wanhasi akakwana neinstruction imwe chete. Akangopiwa instruction 1 akutomhanya. Asi David aibvunza akati, Baba, ndoinde here kunorwisana nevanhu ava? Munovapa mumaoko angeri? Zvonza ava usavarwisa. Kana kuti ava ndovapa kuseni. Alright. Saka ndochiinda here kana ndombomira? Zvabva zvanzi chidai kana woinda wodai. Alright. Achingoenda ikoko iti wazvokovha. Dzimwe dzairwiwa mudenga dzisina, dzimwe dzaiwiniwa hondo mudenga dzisina kurwiwa. Why? Mwari vaimureizira standard. Newe mudikani, ngatidzidze kuti kana Mwari vakatituma, Mwari vakatiudza chinhu, hatingomhanyi every step of the way. Ngatibvunze. Because we might as well, because he is here. Vati vari pano zuva nezuva, nguva nenguva kusvika kumagumo enyika vanewe. Kozvino unozvipirei pressure mudikani? Pressure of making all decisions, pressure of making all the choices, pressure. Hey, hanzi ndiri pano, try me. Ndibvunze. Asi chinhu chiri constant, chinhu chiri sure. Chero Jesu havana kuda kuti vambotita short change kana kuti vati bate. Vakatotaura kuti nenyaya yamatangai motokwinya, nekuti madenha mangwiro motokwinya. The devil is on the loose. Saka nhamo dzenyu chete kana mangotenda mandiri dzakaonda zvisingaiti. But mucharwi, chiprotectai victory yandakakupai kare. Victory ndakatokupai kare. Saka chengetai victory nokuti in me you are more than conquerors. You are more than conquerors. Enyango nhamo dzikawanda say cheer up. Fara munhamo dzako imomo. Mwari vanokupa testimony. Nekuti vanhu hanzi testimony. Chiri kunzi testimony. Moni. Kuungudza, kudemba, kushungurudzika ndiyo moni naye. If you say we are mourning, tiri kushungurudzika, tiri kuchema. Saka tinotopuwa moni kuti, hey, kana tatestwa mumoni yedu, tova ne testimony. Zvino aripo munhu anongoda testimony, asi moni yacho haidi.
zvese zvatakunzwa nhasi izvi mubhaibheri kuti zvakazodai uyu akakunda akadai akuita semastori, asi munhu anga ari ipapo, munhu anenge iwe anenge ini, munhu anga achinge iwe achinge ini, you know. Saka vadikani, kubva nhasi ngatifidze nyaya yekudemba demba, havandidi, haini zvangu ini, haini nandi, haini handidiwe, havambondidi, haini zvangu vanonditaura, haini vanonani, vanokudero because of who you are, because of who you are in Christ. Nekuti uri kuzviti iwewe you are Christ like, saka zvakakura kuti mavakapinda namo newe ndomo unopindawo namo, dzakavawira kureva kuti newe dzinotokuitawo sei, dzinotokuwira, kureva kuti mhandu dzavo Jesu imhandu dzako iwewe. Vanovenga Jesu vanovenga iwe. Saka haikona kushungurudzika, haikona kubatikana nenyaya dzakaita saidzodzo, kuti warambwa nevanhu, people despise you, vanhu vanokuzvidza, vanhu vanokutuka, vanhu vanokushora, henzi unorwara, henzi uri kushayiwa, henzi mudikano, hanzi count it joy, hanzi count it joy. Nekuti vane zuro vacho chakaita kuti vapinde mubhuku rinonzi bhaibheri vese vatanzwa, vana Noa, vana Abrahamu, vana Joseph, vana Mose, vana Daniel, Meshach, Shadrach, Abednego, vana Queen Esther, vana Ruth, vana Mambo David, vana King Samuel, vana Pauro, Job, kana Mary chaivo mai vaJesu, Mary chaivo mai vaJesu. Hapana munhu aiwana chinhu nyore, hapana munhu aiwana chinhu nyore zvachose, hapana. If it's too easy, it's not worth having. If it's too easy, it's not worth having. Nguva yatiri ino vadikani, ngatifekei nguo dzedu dzakataurwa muna Ephesians dziya dzekurwa nadzo, kuti tikunde vadikani. Nekuti kwatiri kuenda uku, things are getting very dark. Things are getting very, very dark. Saka inini kana ndaanda kupaiwo 2 cents yangu vadikani, 2 cents yangu yandinokusiyirai nhasi ndeyekuti pfeka nhumbi dzako dzekurwa nadzo, kubva kuhelmet yacho kusvika kumasandosi acho, ugobata shield yako, ugosunga bhande racho. Ndokuti nguva yatiri kuinda iyi so ivhu vadikani, kana tichifunga kuti zvinhu zvati zvaipa izvi hazvisati. Ende Satani ari kutirongera dhende rinonzi dhende riya rokuti mabvarukiro ari muchazonyatsa anzwisisa kana tapinda mazviri. Asi ngatirege kupinda munguva iyoyo vadikani tisingazivi, ngatirege kupinda tiri pa sleepwalking, tiite sevanhu vari kufamba vakakotsira, nekuti pakukotsira pane nyaya. Ngatifambei takasvunura, tichifamba mumafambiro acho atakatumwa iwayo. Saka kana munhu wanga usati waziva nhasi, ndiri kukukurudzira mudikano, enda pamberi paMwari ubvunze, Mwari makandiunza pano kuti ndiite chii, Mwari chamuruda kuti ndiite, and how do you want me to do it, where do you want me to do it, how and when. Bvunza mibvunzo. Mwari vanotozvida zvakanyanya zvokubvunzwa mubvunzwe newe hama yangu. Mwari vanoda kubvunzwa mubvunzwe newe, Mwari vanoda kubvunzwa mubvunzo neni. Asi ngatifambe. Apostle Paul vanotaura kuti I beseech you brethren to walk in the manner worth of the calling that you have received. Zvinoisi calling yedu ndiyo yatanzwa iya, zvanzi endai kumapeto enyika, munoriparidza shoko rangu, muchiparadzira rudo rwangu to mankind. Vanorwara vachipora, vakafa vachimuka, vane maperembudzi vachigezwa. Zvino maperembudzi ariko nhasi, asi maperembudzi aiva kudharaya. Kune maperembudzi akasiyana-siyana zvokuti itoriwo semoni iri yega iyoyo. Asi mumaperembudzi ako iwayo, mumaperembudzi ako iwayo kune vakatumwa.
kune vakatumwa kuti zvikuitire zvakanaka. Uye mumaperembudzi iwayo, God will raise a standard. I'm out.